I'm not happy about like mamwe malyrics atakaimbiwa nevanoti mukoma Music Winky D. Malyrics ake haana kunaka because anokonzera kuti maghetto youth anga ari pakurwisana. As you heard, zvata zvemahuti nematutsi, massive wars aiitika kune dzimwe nyika zvatisingatarisire muno munyika yedu yeZimbabwe. And again, music yake inopromota hate speech kune vamwe, because as we see now, president vedu venyika vari kuzama nepese pavanogona kuti nyika inake, vachifamba ivo nemantra yekuti nyika inovakwa nevene vayo. And as you can see, kubva kuairport is doing the best, kubva kuborder post doing the best, ma-e-passport, everything has been changed so far. But for now totarisira kuti samukoma mukukura kwatiri isusu vange vachitidzidzisa zvakanaka mayouth, kuti tione kuti no, kuru vedu vari kuzama kutivakira nyika, but ivo vanoita kunge vanotumwa kuti vatuke nyika yedu iyo ine zvakanaka, iri kuitwa zvakanaka. Saka naizvozvo ini ndakamirira maghetto youth, hatisi kufara nazvo kuti samukoma ngavatirakidze ukoma hwavo pakutidzidzisa zvakanaka, because haungaunganidze mayouth anozadza ground rese kuti umadzidzise kuti irwai, rwisai vakuru. That's being ndokuti anonzi conspiracy. Saka hatizvikuridzire. Naizvozvo tinoti dai vachimiswawo kuchipefoma mhanzi yavo yakadaro, kuti because haina chaitidzidzisa. Ende dai vachirambidzwawo kupefoma kuruzhinji rwenyika kusvika vakuimbawo zvinovaka nyika, kwete kuti vatumwe nevavengi kuti vatiparadzire nyika kana kutiudza zvisingavake nyika. Isi tiri pakuda kuti nyika inovakwa nevene vayo.